Daily Select AgriFarm, please don't send me the money anymore. Because kana yaane ma conditions ekuti I did not blackmail you, I did not extort you, and anything chandaita chakadaro. Ndangoti I felt used. I felt used by you. My recordings anga are ekuti people would know kuti my life and it was not for me. It was you mamshindituma kuti ndite my life. It was you mamshizotichibva pa life pacho at the end of the day. Saka it's fine. Kukoti muchaona chituna changu because manchamwa mapiritsi angu ese nhasi and uiko because amunganitazi kwenda kubasa. Mwana wangu akaatempta suicide ari muBNB menyu. Akaatempta suicide anzwa mati Stobo enda pa live Stobo pressa live iyoyo audio yakaitwa na Stobo yakanzikwa nemwana wangu akatora overdose ma tablets and tine proof yacho mu lodge menyu imomo. Akuda kutozviuraya because of you. Mapedza kudaro mukandidzinga within 7 days. Mapedza mukatimi mune mapowers munokwanisa kunditi inini ndidini ndifire mujeri. It's fine. Amenoti achafira mujeri ndiani because ndatofira mbamamai vangu muno. Hakuna ari kuuya ikoko. I'm telling you, izvozvo I'm promising you pa life panapa. Hakuna ari kuuya kujeri. Chengeta yanyu mari yenyu because hapana achaiona. Inenge yatoenda ndinenge ndatofa. Zvitorwa nekufa pane kuti ndiendeswe kujeri nemi because chandakakutadzira chacho handichioni. Ndakaadvertisa BNB yenyu zvakanaka. Mukanditi ndiende kuna Louisa munin'ina wangu chaiye. Louisa ndikanotaura naye nehasha. Ndakaita zvese zvamakandituma. Mapedza makundisungisa. No problem. Chindisungisai muchasungisa chituna chasandi. Amenoti achauya ikoko ndiani. Nemwana wangu takuinda hedu zvaita because tiri kunetsa vanhu panyika panapa. Zvirina nekufa hazvo. Nekuti izvizvi munotora advantage yekuti isusu tinomwa mapiritsi ebipolar, ndine epilepsy, zvese ndinazvo. Munotora advantage yevanhu vanorwara nepfungwa. Movadaro. Thank you very much, mother. You caused nothing but pain, bitterness in my life. Ndakuda kuwina nursing, mauya manditorera futi nursing yacho. Chifarai, mimi mune basa renyu, mune mhuri yenyu ine mari, muri maminus, you are very blessed in life. Chisarai panyika pano ndimi munokodzera kurarama. Ini ndaenda nemwana wangu. Musara nerugare. Mari yenyu siyai yenyu handiide. Mari yenyu musandipa yenyu hatisi kutoida zvachose. Hatisi kutoita chatoidi haina zvanotibatsira. Ndakunojoina mbuya vangu kudenga. Musara zvakanaka. Bye bye. Anyway, Sandy. Message Sandy. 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 Ndakavatadzireko mai ava Sandy. I know kuti uri kutaura out of anger, but God forbid azvife zvakaitika zvauri kuda kuita. Message yatosvika kwawaiendesa ende vanzwa. But zvekuzoti uri kuda kuzvipfudza izvo, I don't think pane kundaiwa kana zvekuenda zvekuti pane mari they can afford anything. Inini handina mari yemalawyer Stobo. I'm poor, na mari yemalawyer she can afford anything. Handisi ndakavatadzire vakauya vega muupenyu hwangu. Ndakwenza BNB. Vauya vega enda unodi kuna kwa site kwana Louisa. Chibva pa live. Chiita sei chindi kana Louisa asina kubvisa maposti mari haisi kubuda. Ndozvo zvandandichitaurira vanhu panapa kuti aiwa izvozvo vakazvitaura kuseri. Kana Louisa asina kubvisa maposti mari hadisi kukupa. Ndofunga Stobo takatokutaurira wewe. Mari yakanetsa kuti kubuda kwayo obvious yange nema conditions. Saka handizi kuti handi vakataura nyaya papublic. Kana nyaya yepa public tadzoka zvepa public kane nhoroondo idzodzo kuti vedwe amuzimere makati kana Louisa asina kubvisa zvinenge zviri maoko mako. Zvese zvemaoko mangu ndaenda kuna Louisa ndaita sei saka kuya nhasi kwakuri kuventa. I was venting out kuti vedu have been through stress. Nezuro handina kana kutomboita anything kuna kubreathe handina. Ndichingofonerwa. I did not even breathe. Saka kuya nhasi kuzoudza vanhu kuti vedu I did not breathe nezuro yatova mhosva. No problem. Muchasungisa chituna changu. Mashita henyu. But hakuna here kumwe kunotaurwawo vedu enene vanhu vane mari ava kunetsa muZimbabwe. No, hachasuta tisiri maZimbabwe citizen here. Hakuna here kuti ungandibasa utende kwamunangagwa chaiko. Ndiendisewo hapana ngandiendisewo kwamunangagwa chaiko here. I cannot stay in this country safely. Iwe ndiriwo mwana wemuwo veteran wene ndiriwo muZanu-PF macho guys. Ndiriwo muZanu-PF macho. I cannot be threatened like this every day nevanhu vanenge vachitaura kusoro kuZanu-PF. Ndakuda kustate house inini. No, this is too much. Ndakuda kustate house kundiwa munangagwa. Inini ndakutogara munyika iri maoko. Ndakugara munyika iri maoko inini. Ndogara iri maoko munyika muno.
mapepa evana vasi kuda kuti tidzokere kubasa kumuri kuziva kuti kune shortage kunesing kune shortage asi kune vanhu vakutotivharira mukada kudzokera kubasa vari kuti kana udzokiko all along tevungoti vari support kana havasi kuda oda kuti tigare tichingodzungaira tichingoita street kid painternet yeti opportunity yauya ende inouya once yekuti unonoregister but munhu anosvika pakukudaro kuti ushaye peace of mind ugare uri kungochema chete. I don't know kuti misodzi yangu inovanakidza mai avo every day nditovanakidza hazviiti kuti vade kundiona ndichifara. She just want to see me sad and miserable. Chifara enda akuenda mosara panyika panapa mega. What is this? Okay, nice Sandi. Sandi. Ndati panapa ndisi kutaura mazita evanhu hanzvadzi yangu. Chii chakutriga iwe? Watrigwa nei? Aiwa vakuti kumatumira vari kuita mari kuti anze tokutumira mari yoyo tokutumira mari then makesis atokuna nhingi anzi zvakupi anzi kesi yako yakunani wangu and you never afford bail even as much as you do not even afford bail uri kunofira mujeri. Imagine une machatsi acho here? Ndinazvo chengeta izvozvo ndo zvakakosha kunyanya izvozvo zvakakosha zvichengete ndinokuti you can't afford the bill. Kana iri voice note tumira kune imwe device kana kuti kuna stobo somebody else because anokwanisa kudelete kana atumira ma voice note isiri thingy circulated screenshot kunyanya kuti ndatumira nhingi zvakati you can't afford no to izvo zvakakosha. Yaskana zvese ndinazvo sisi unozwa stobo so zvese ndinazvo vachitaura vese vanga vachipanga papari pako but I was recording voice ravo rese ipapapo kuti no this is becoming too much just because we don't have money we are treated as street kids as useless people just because hatina mari. Wanisanduka kuti tikumbire regero tikakumbira futi asandi ndo zvaunobohwerawe iwewe unochinja 2 minutes Sandi tachema tese panapa 2 minutes wakutaura futi kuti hanzi ngatikumbire ruregerero wouya futi inini Sandi nina ndichaziva uda kuti ndiite sei Sandi chitaura zvauri uda kuti ndiite izvezvizvi zvokumbira regero hazviri kubatsira because zanzi uri kutoenda pasi you are going down saka hazvina zvazviri kubatsira. Vatotaura kudhara kutoti whether vakumbira regero kuti hauna is too late because tatokurekodha tatokuendesa you are going down. Veduwe zvakaoma ayaya mai mwana 2 minutes tatu kukumbira ruregerero zvashaya basi. No, but you guys street kids, you know, babe, how people take advantage, right? This is literally taking advantage. Like shit per platform pake. And ukaya pa platform pangu I'm a dictatorship here. Ndinoita zvandinoda, achiposta achikwira nendege, achidhidha. Apa munhu uye ukatarisa uheavy wake unotoshaya kuti zvinombofamba sei. Like with all due respect, at some point we have to say enough is enough. Musamutuka yenyu ini achingokuudza izvo. Apana pandatuka ndimutuke. Ati anotarisira vanhu pasi. I don't know what it is about that individual. Anotaritsa vanhu pasi. But ndinongwedza udza stobo kuti sorry yaita too late because antisobanga achiti update me. Saka ndatoku update stobo. I think I forwarded my message sekuti nyaya yakupi right now. Bunza kuti saka uri kuda kuti aite sei now because wauya ne different angle wanga uchiti jevarombo chaiko asikana life mawani kana usina mari shem stop sure life unopidi gugwa mai mwana ugopidi gugwa ugoitwa sei life kana usina mari people can do anything shem. Inini kubva zvapinda sandimu mumba umu hamuna kana apana kana pisi yakambonyatsoti yanyatso yandaka